The Joshua of our generation, he will deliver us from the hands of Zvigananda. Zarabina mashoko kudatoka pangwa ino pamusoro paVP Constantino Chiwenga. People they're embracing him. People vakuya pangwa ino vachimutenda vachimuti yes, VP Constantino Chiwenga angafesa machallenges ari kufesa inguva criticism kana kutukwa kana kuita sei even kusidelineiwa. But panguva ino people they're saying VP Constantino Chiwenga, he is the Joshua of our generation. Ndiye achauya achitideliver pane zvese zvatirusangana nazvo. Ndipo subscribe like on the bell icon. Wakopi channel yanyora achiti the Joshua of our generation will deliver us from the hands of Zvigananda. Chiwenga mutumwa waMwari akatumwa kuzomisa mbavha nematsotsi anoba zviwanikwa zvenyika vachidya nemhuri dzavo, asi pofu ichitambura. Uyu muranda wanyadenga anokoshesa zvido zvepofu kuti zvido zvematsotsi. Tinoona kuti again Zimbabwe Xhosa inoyo ichitenda VP Constantino Chiwenga chiti Zimbabwe needs leaders who serve, not dominate. Comrade Chiwenga is driven by the discipline of a soldier and the heart of a patriot. He chose principle when he could have chosen profit. He is a gentleman who knows that a nation is built on sacrifice, not on state capture. Ndo mashwaro yapangwa ino achipraisa VP Constantino Chiwenga pamusoro peunyanzvi hwavo aiwa vanobata basa ravo panguva ino achitenda zvinzi VP Constantino Chiwenga ndiye the man, is the real man. Panguva ino he is a disciplined cadre anyasozikanwa kuti anenge achi respecta the integrity of the nation. Pinda comment section medu dzofunguro enyu matudi pamusoro pechitwa ichi. Usakana subscribe or like, point it on the bell icon.